muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu vatadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndauya pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu mukoma yakamira sekudai so: ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 56 years ekuberekwa. Zvinhu izvi zvakaitika apo pandainge ndichiri kuma 30 something years. Mukomana izvi zvakaitika ipapo ndezvekudai so: ndakadaidzwa naheadmaster vepachikoro apo pandainge ndichidzidzisa, painge pari private school. Kubva zuva iroro ndakabva ndatya chinonzi private school nekuti munoitika zvinhu zvakawanda. Saka ndakabva ndaenda kuoffice kwavo ndichitoti zvimwe kuda there was something that was wrong, because kamudaidzirwo kacho kandakaitwa nevamwe teacher, I was so scared. Apa ndainge ndichiri munyowani and I was heavily dependent on that job. Murume wangu ainge akabva mukusungwa. There was an accident that had happened and murume wangu iye ainge akadhakwa zvinhu izvi pazvakaitika. He was so drunk. Saka ndainge ndichitya kuti zvimwe kuda murume wangu aikwanisa kuzofira kana mujeri, because painge paine umwe mukadzi ainge akafa. Asi mukadzi uyu kufa akafa zvake, but naiyewo ainge ari wrong, because ainge achitocrossawo a red robot and then ndokubva angonopindawo mutrack. Track iri rainge rakamira nekuda kweaccident yainge yakonzereswa nemurume wangu. Zvinhu zvacho mukoma, sometimes kana Satani achida nezvako anokwanisa kungokuisa mune mamwe masituation ekuti unogomisidzira wazongobvuma kuita yese. Ndakazogomisidzira ndajoina Satanism nekuda kwemasituation uye zvekare nekuda kwekuti ndinge ndichikwanisa kuzoburitsawo murume wangu mujeri. Ndakaita imwe desperation yekuti ipapo kunyange murume dai kwanga kuri kunzi murume aikwanisa kuuya kwandiri obva andiudza kuti anenge achida kurara neni kuti murume wangu ange achikwanisa kubuda mujeri. To tell you the truth, nesituation yainge iri paground panguva yacho iyoyo ndaikwanisa kubvuma. Apa ndainge ndiine pamuviri zvinhu zvainge zvakaoma, ndichizvibvunza zvino kuti apa ndine nhumbu, apa murume wangu obva anzi life imprisonment nekuti akakonzeresa an accident. Ndichazozvifambisa sei? Apa vamwene vangu vainge vasingatondidi zvachose, because vainge vachiti vainge vasingadi kuti mwana wavo ange achiroora maticha, because vaigara vachingoti maticha nemanesi mahure. Handidi mwana wangu anoroora hure kana kuti anounza hure pamba pangu. Saka vainge vasina kumbogara vakandigamuchira zvachose. Ipapo ndichifamba ndichienda kuoffice kwa headmaster, ndainge ndichitonzwa dzungu ndichiti zvino kana kuri kunzi maybe ndine problem yandakaita panapa pabasa, ko kana kuri kunzi maybe ivo vari kutoda kutoti vange vachitondidzinga basa, zvino nhai Mwari ndichazvifambisa sei? Mwari, kana kuri kunzi ndidzingisa basa ndikadzingwa basa munenge mandirova neshamu yakaomarara kwazvo. Asi sezvisinei ndakati ndasvika kuoffice kwaya to my surprise ndakatoshamisika, because headmaster vainge vachitofara vachitondibvunza kuti mahormones ainge ari sei. Saka vainge vaine umwe mukadzi who was also a teacher pachikoro ipapo, but ndiye wataitoti ndo Mbinga, because aiva nemari. Murume wake was a doctor and vainge vaine mari yakawanda zvisingaiti. Saka vakabva vachizonditi ndinge ndichivhara dhomu. Ndakavhara dho ndokubva uya mukadzi uya akabuda, but akangobuda achimboita zvokungodongorera achida kuona kuti hakuna here umwe munhu ainge achazotiteerera nyaya dzavainge vachida kuti tinge tichizodiscassa. So then akabva achizoti kwandiri, takuunza panapa because tikuona kuti uri munhu ari very spiritual. Kuchechi kwandainge ndichienda handichatauri zvangu. Vakabva vati chechiyo tinoiziva, munonamata stereki vanhu imimi, saka iwewe toda kuti unge uchizotibatsira panapa. Ndikabva ndati ndokubatsirai nei, because ndaifungidzira zvimwe kuda vari kuda maprayer request. Mumwoyo mangu ndainge ndatoboekana ndikati Mwari, so zvamunoita apa nesituation yandiinayo, vanhu ava pamwe vari kuda maprayer request kubva kwandiri, zvino ndichaita sei?
nekuti ininiwo nditori nemastresses angu handitokwanise kuti ndige ndichitonamatira umwe munhu. Vakabva vandiudza kuti pachikoro apa painge paine umwe mwana uyo ainge aripo, saka mwana uyu vainge vachida kuti mwana iyeye ndinge ndichizomunamatira, ndinge ndichizopota ndichimunamatira muoffice maheadmaster makuseni oga. So ndo zvandakatanga kuita. Then zuva rekupedzisira ndakapedzisira kunamatira mwana uyu, vane kamwe kagaba kavakandipa. Kagaba aka kainge kaine mushonga wevhudzi. Vakabva vanditi ndinge ndichizora mushonga uya wevhudzi mumaoko angu, then ndobva ndachizomunamatira mwana iyeye. Saka ndakati ndichinomunamatira, pandakamubata musoro wake ndakanzwa kuti pahuma pake apa paipisa mukoma, paita kupisa kuita sekunge ndiri kubata stove. Ndikavaudza, vakabva vanditi chingoramba uchiedza. Mukomana achi handizivi chimwe chinhu chakabuda maari. Hey, we are very spiritual. Everyone that is alive today is very spiritual. Ndakaona pahuma pake pachivhurika pakabuda chimwe chinhu chainge chichipenya, so chainge chakaita kunge diamond, asi kanhu aka kainge kari kadiki. I don't know kuti how can I explain it to you. Kakabuda pahuma pake, then ndokubva kanyangarika. Vakabva vandipa mari, vakandipa mari yainge ichikwana iyo kuita $6,000. Vakabva vati vainge vachazotsvakira murume wangu lawyer. Murume wangu mukoma akabuda mujeri, even though nyaya yacho yakanetsa. I think kuti pane zvakatoitika kana magistrate wacho uyo ainge achinzi iyeye haatombonzwiri kana munhu tsitsi, aifanira kuti ange achizotonga the final yenyaya iyoyo yemurume wangu. Murume iyeye mukomanashi akangotarisa murume wangu akabva ati munhu uyu is innocent, nekuti mukadzi uyo iyewo akatoitawo a traffic violation. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakatondishamisa, zvakashamisa munhu wose ainge ari mukoti panguva yacho iyoyo. Ndo zvakaitika mukomanashi. Ndokubva ndachizoudzwa naheadmaster kuti ivo vainge vari musatanist. Vari musatanist kudaro vainge vakapiwa mission yavo yainge iri yekuti vainge vachifanira kuti vange vachizojoinisa vanhu vakawanda into satanism. Saka vanhu vakawanda vakagomesedzera vajoina satanism pachikoro ipapo, especially mateachers through inini, but vaitoita zvekutosarudza kuti uyu ndiye wavanoda kuti ange achizojoina satanism. Ningi ndiye watoda kuti ange achizojoina satanism. Ndo zvakaitikawo izvi mukomanash. When you post my story, please tell me. I'll be following through in the comment section. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Let us try to speak with our dear sister in the comment section. Hanzi vakazogumisidzira vajoina satanism. Regedzai tibva tenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Ininiwo ndauya pano ndine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu mukoma yakamira sekudai. Ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 51 years ekuberekwa. Chandiunza pano inhau yezvakaitwa nemuroora wangu. Zvinondirwadza kuti kunyangwe izvi zvirizvo zvakaitwa nemuroora wangu, but mwana wangu akasvika pakumunzwira tsitsi mukadzi wake, nanhasi uno vachiri kugara vose. Saka mukomana chindoda kungobvunzawo kuti zvinoita here izvi zvakaitika mukoma ndezvekudai so. Mwana wangu iye ainge agara zvake aine mhuri yake nechekare. Akabva achizondiudza kuti ainge ava neumwe mukadzi waainge ava kufambidzana naye. Takaona kuti sezvo neex wife vainge vachinetsana, but vainge vachiri kugara vose panguva yacho iyoyo, ndobva tangogamuchira muroora. Tagamuchira muroora uyu mumusha, ndobva achizotanga kugara nemwana wangu. Tainge tichimufarira because iyo aibvawo kumhuri yevanhu vane mari. Zvadaro ndo patakabva tachizonzwa nemakuhwa kuti ainge ohurira mwana wangu. Mwana wangu akasvika pakudyiswa muroora uyu kuti ange achizoreurura. Nerimwe gore ndakatanga kuendawo kune imwe chechi
chechi iyi mukoma ndiye vamwe prophet name hidden. Prophet ava mukoma nashe vakangondisimudza nerimwe zuva ndirimo muchechi vakabva vanditi, mama ko muri sei, kuri sei kuchitungwiza kwamabva, ko zvamabva kuchitungwiza muchiuya kuno munoti kuchitungwiza hakuna maprofita here? Ndakatoshamisika kuti ko vainge vaudzwa nani kuti ndainge ndichibva kuchitungwiza. Vakabva vati vainge vachizviziva kuti muroora wangu ainge achichita mwana wangu, uye zvekare vainge vachida kundizivisa kuti mwana wangu even though ainge achichitwa nemukadzi, dzimwe nguva ainge ava kutorara pasame bed nechikomba uye zvekare nemudzimai wake, vachitoita mathreesome, vachitopota vachitochinjana mukadzi wake apa chinenge chiri chikomba chinenge chatouya. Vakabva vati, nhai amai, saka munoti zviri normal here izvozvo zvamuri kuitirwa nemwana wenyu? Munoti murume ari normal angada here kuti chikomba chemudzimai wake chinge chichizouya kuzorara nemudzimai wake akatarisa, naiyewo ozotorarawo nemudzimai wake? Saka ndakabva ndati zvinhu zvamuri kutondiudzaka iniwo handitozvizivi ende ndanga ndisikatozivi kuti zvinhu zvakadaro zvinoitika. Vakabva vati, saka tozvifambisa sei? Ndikabva ndati, munhu waMwari, ndinokumbira kuti munge muchingondinamatira. Vakabva vati ivo vainge vachida kundinamatira. Vakabva vachizotanga kundinamatira vakabva vati muchaona zvichaitika. Saka mwana wangu on that very same day akabva achizouya kwandiri. Akati auya akabva atanga kuchema, akabva ati, mama ini handichadi kudzokera kumukadzi wangu. Ndikabva ndati, koindava zvawaimboti mukadzi wako tinomuvenga? Akabva atanga kutaura zvose kubva zvaakabata mukadzi wake aine chikomba uye zvekare nemishonga yaaipota achinwiswa. Ndikabva ndati, saka toita sei? Akabva ati, mama ini handisi kuda kudzokera. Takabva tadzokera kuna prophet, tikabva tatanga kunamatirwa. Takapiwa mamwe maarmbands atakanzi taifanira kuti tinge tichipfeka as a family. Muroora akauya mukomanashi, akauya ainge aine chimwe chitrunk chainge chakazara nemishonga, akakumbira ruregerero, asi tose semhuri, kunyange mwana wangu akatoti ainge ava kusakwanisa, he wanted a divorce. Mainge makazara mishonga yakasiyana siyana, achiti ndo yainge iri mishonga yainge akaenda akanotora mushure mekunge abatirwa mamessages kuti ari kuita zvekuhurira murume wake. Mukomanashi ndakafara ndikati mwana wangu sezvo azopepukawo kudai zvinenge zvava nani. But takazoshamisika mukomanashi tava kunzwa nerunyerekupe kuti mwana ainge akadzokera kumudzimai wake. How mukomana nhasi uno zviri kundirwadza. Mwana wangu akaregerera mukadzi wake uyo ainge akamutadzira akamushandisira zvekare mishonga. Zvinoitawo here izvi zvakaitwa nemwana wangu? Kana mukaposta nyaya yangu, please ndapota ndizivise ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu avo. Ngatisabei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Vari kuchema vahanzvadzi, vari kuchema vari kuti mwana wavo hanzi akadzokera kumukadzi wacho iyeye uyo ainge achimushandisira mishonga. Munoti kudii nenyaya yavo vahanzvadzi vedu ava? Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini ndauya pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu yakamera sekudai: ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 30 years ekuberekwa. Chandikunza pano mukomanashi inhau yekuti ndine vamwe baba avo vandiri kufambidzana navo. Baba ava vane mari yakawandisa zvisingaiti, asi chinondinetsa pavari baba ava mukomanashi, vane mhezi dzimwe dziri kumusana kwavo. Mhezi idzi mukomanashi, zvinoitika padziri mhezi idzi ndezvekudai so: kana ari masikati, kana ndikatovati vhurai t-shirt tione, kana vakavhura t-shirt yavo mukoma, ndinotoona kutoti zvese zvinenge zvitori bo, panenge pachitomborina kana problem zvachose. Asi chinondinetsa mukoma ndechekuti vanongoti kana hwava usiku, kana ukava vhura t-shirt yavo vanenge vakazara nemhezi kumusana kwavo. Mhezi idzi mukomanashi dzinenge dzichiita kusinina ropa,
dzinenge dzichisinina ropa mhezi dzavo baba ava. Zvino baba ava mukomanashi vanondida uye zvekare neniwo ndinovada kwazvo. Handiziviwo kuti ndingazvifambisa sei. Vane mari. Ndichitaura nemi kudai ndakati nerimwe zuva tainge takagara zvedu vakabva vanditi ndezvipi zvaunoda kuti ndige ndichizokuitira mulife mako. Ndikabva ndati ndine hanzvadzi yangu anondirwadza nekuda kweizvo zvakaitika mulife make nekuti akatorerwa upfumi hwake hwose nehama dzemudzimai. Saka zvinhu zvekuti zvinondibaya pakadzikadzika pemwoyo wangu. Akabva anditi it's okay. Saka tsano varipi? Ndikabva ndati tsano vari kuJoburg ndiko kwavari. Akabva ati kwandiri tichavatumizira mari. Akandibvunza achitomuka kubva pabed. Apa mukomanashi paanomuka achibva pabed kana magumbeze anotombonamatira pamusana wake nekuti mhezi dziya dzinenge dzakanyorova, habatikikani kumusana kwake. Akasimuka akaenda kulaptop kwake akabva achizonditi zvinoita here kuti vakutumidzire passport. Ndakafundira hanzvadzi yangu ndikabva ndati tumidzira passport. Hanzi natsano vako tumidzirai passport izvezvi. Akatumidzira madetails epassport. Munhu ndainge ndisingatozivi kutoti ari kutobhuka a flight for my brother. Mukoma hanzvadzi yangu uyo ainge achitambudzika ari kuSouth Africa akadzoka kuno kuZimbabwe nendege. Kana muroora akarwadziwa nemapictures atakazotanga kuposta pamastatuses edu. Saka akazoti auya kunoko ndokubva atengerwa kombi uye zvekare akatangirwa rimwe business raava naro. I am just desperate mukomanashi. I'm just desperate nekuda kwekuti ndini breadwinner kudzinza rekwedu mukoma. Ende murume uyu ndinotozviziva very well kuti akaromba. When you post my story, please tell me. I'll be following through in the comment section. Muri Zimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Hey, pakaipa. Asi naini kana uchisvika pakunanzva mhezi dzeumwe munhu nekuti hanzi paakazonditengera iPhone vari kuti ivo vari kushandisa iPhone15 yavari kushandisa. Hanzi mukoma the night before tisati taenda kunotenga iPhone akanditi handikwanise kuti ndige ndichingokuitira something like kukutengera iPhone pasina zvaunenge wandiitira. Hanzi vakabva vachizonzi uya undinanzve kumusana kwangu. Haana kuti mukoma ndinanzve mhezi asi akangonditi uya undinanzve kumusana kwangu. Ndakaenda ndikanomunanzva kumusana kwake ndichitonanzva maronda ake. Mangwana acho makuseni akanditi ndazviona kuti unondida saka handei ndinokutengera iPhone. Tasvikako akatenga maIphone 3 akabva anditi mamwe awa 2 uchazopa waunenge uchinzwa kuda kupa. Izvezvi amai vangu nasisi vangu vanoshandisa maIphone zvekare but hakuna anozviziva kuti ndo masacrifices awa andiri kuita. Vedare ndo imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Let us try to speak with our dear sister in the comment section. Yo pakaipa kunanzva mhezi. Hanzi vakananzva mhezi nekuda iPhone Mbinga idzi dzamunochemera idzi. Let us try to speak with him in the comment section. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.